Ya. Tsangamire. Tayani muranda wenyu. Wando wakaoma musoro. Sekirita. Basa renyu. Ndiye unonzi Charles Muzoriwa? Ndini. Alright. Saka iwewe Charles Muzoriwa, ndinokumbira kuti uchasimudza ruoko rwako rwerudyi uchitaura mashoko kuti pane zvese zvauchataura chichange chiri chokwadi. Alright. Ita sekutaura kwandaita. Chese chandichataura pamberi pamambo change chiri chokwadi. Pamberi pamambo Mutsimba. Kana uchirivesa kana denga richanzwa. Iyewe Muzoriwa, kana uchiti kuramba nyaya yako, pana panyaya yako yakanyorwa yokunzwa kamitisa Tendai. Uri kubvumirana nazvo here? Hongu kana kuti kwete? Kwete. Mama. Nyaya tiri kuinzwa. Uri kuti murarasikana zvaari kutaura ari kukupomera zvisizvo. Hauna kana imwe magneti kana chimwe chiratidzo chingangoratidzawo kuti munenge makambosangana kwokuti musikana angati angangokuzora nyaya yekuti ane pamuviri pako. Hapana. Hauna kana pamwe pakambosangana naye? Hapana. Alright. Kana pakadaro pakanaka. Ndevapi? Sekirita. Kana mai vasumudza ruoko ndevapi? Imi makasumudza ruoko, simukai mutsanangure tinzwe kuti nawo yenyu yakamira sei. Pamusoro imambo. Ini ndakamira kudai. Ndini amai waTendai. Ndoma witinesa tinoda manje mudara. Mukomana kuramba ngarambe zvake. Asi ndine musi wandakatuma Tendai kunochera mvura kutepi. Tendai akanonoka kudzoka. Ini ndikasimuka ndikateera kutepi. Ndakasvika ndikaona chigubhu chiri pai, chiri patepi. Ndikanotakura zvigubhu zvangu. Pandikanodai kunotendeuka kudai. Ndiri kuona Tendai ari kuya nechii? Nekamukomana ikaka kakapfeka magirazi. Kari kuramba nhasi pakati pedare. Kamukomana pakangondoona kakabva katiza. Chaitiza chii? Ndiye mukomana wandoziva uyu aifambidzana nani naTendai. Pamusoro wedare ini ndapedza. Aiwa patsvene. Mashoko ari kutaurwa. Mukomana. Unechekupikisira? Zvese izvo zvataurwa handisi kuziva. Hapana chandiri kubvuma kana wani. Kana pasinayo ari kubvuma. Sekretary. Tapinyora maminutes kubvira patatanga. Tichaita maminutes mangani. Noti pane zvokuti unowetsira dare nguva iwe uchizwa chokwadi. Pana akasumudza futi ruoko. Muchindarume. Pamusoro. Taurai Muchinda. Pane mukomana uyu pane pandaitombosangana naye. Pandaisangana naye ndofunga baba Tendai ndakatombovaudza nyaya yacho. Asi ndakangovati muchidimbu kuti tarisai mwana. Asi ndiye mukomana wacho umwe wandaisangana naye aina Tendai panguva zhinji. Tendai achibva kuchikoro. Ngani? Tikatarisa mudaro. Vatu vanhu 6 vari kutaura nezvechi? Nezvake. Wana misoro 6 yese tichitaura chinhu 1. Iwe uchizvidza dare. Iri asi dare diki. Ronzi dare raMutsimba. Pane vakauya vaizviti tisu. Asi vakasvika pakudi. Saka iwo kana une chokwadi chaunoziva. Usapedzera dare nguva. Uri kuchazvita vakomana vakadzidza. Yemazano mosvita vakadzidza kudarika zvese madhara. Asi kudzidza kwenyu takadzidza kudarika izvo. Sekretary.
ndakwaurira musikana iye takuda kuti uratidze chokwadi chaunoziva kuti mukomana ndewako zvishwere ende unomuziva here. Takuda chokwadi chinobva kwauri otiratidza kuti unomuziva sei mukomana wako. Hauna zvaunoziva here chingava chiratidzo chekuti ungaratidza ungava umbowo hwedare. Pane vaikuonai mumamana vataurawo asi hauna veri kuno chiratidzo. Ukanyara ukuzvinyadzisira wega uda kuedza kukubatsira iyoyo. Kana une zvaunoziva pamukomana une zvaunomuziva inazvo, kana aedha ane ranga aedha ane chii, unokwanisa kusimuka wotiratidza iyoyo chaunoziva pamukomana tokwanisa kuziva chokwadi kuti azvisvo chii mukomana unomuziva towana kuchiendera mberi nenyaya yako tichikubatsira. Zvishuwa mukomana uyu ndaifambidzana naye ende ndakambovata tese watoti kana penyu wakatomutarisa ipapa pakabvisa hembe yake ane taturi nekakrosi panapa apa pachesa atori netaturi anaro. Mukomana munokwanisa kutibatsira muchitarisira mukomana. Ndo zvatinoda Plaza akachecheura unoona mutarisa mupfugwa make akatochecheudzwa mukomana yeyu izvozvo zvindochi wanga futi riri apa chatu raakadhura. izvi ndo zvatinoda manje. Ndafara changa tichi unoziva chi unoziva munhu wako. Right Machinda ndo nyaya dzatoda. Ona ichi tasai mukomana tione kuti humbowo chaiwo here. Izvo hazvina basa ndingaenda kutoireti izvi. Ya taituri riripo. Saka ari kurota here musikana kana iwe uchiti chi iwe kana uchiti haumuzivi iye achiziva tatu iyi akariona sei? Ya mambo ichokwadi musikana ndewangu. Ya chiti chitonyarara zvako nyaya Machinda muchisiya kada musiya kada nyaya yagara yakadi yakazvitonga iyi. Hapana kana chati chatonga sekretary pedzisai taura nyaya. Right chikomana handi wati uri kubvuma mhosva yako kuti musikana anomuziva kutoti musikana mudzimai wako Ndizvo mhosva yekuti uyu mudzimai wako ndoziva. Hana zvakanaka garai zvakanaka tonisana vari padare. Saka padare panotaurwa chokwadi. Uri kubvuma kokuti aona tatu yaunayo here kana kuti uri kubvuma zvokuti ave mudzimai wako? Mubvunzo. Ndikubvuma kuti ave mudzimai wangu inhau yeurombo uyezve ndasati ndagadzirira kuti ndibese tirore. Alright. Aiko kana pakadaro hapana kudi hapana kuipa. Madzimai mhururuko. Musha wadi musha wakura handiti. Saka nhau yapo ndeyekuti nenhau yekuti wachita munhu akaoma musoro dare riri kuti kuunganidza kwavaita dare uri kubatwa nemhosva yekutambisira dare nguva uchiziva mhosva yako. Zvisvinhu zvawaifanira kunge wakaita uri kupi musina kumbobvira masvika pano. Musikana wako paakauya kumba kwako achiti ndauya uyu kuti tizovaka musha uibva watambisa chi mukana. Saka tingasera tichimuonerera rega ndichiti uri kubatwa nemhosva. Mhosva yako yokutanga ndeyekutambisira dare nguva uchabvisa uchi mbudzi neari 6 dzedoro izvo zviri kudyiwa panezvi. Uchabhadhara baba vatezvara vako mombe 2. Izvi zvandiri kutaura izvi hazvibvisirwi uko zvobvisirwa pano padare ramutsimba. Uchabhadhara mari yedare yabvisa mudhara wayo. Iyi mari yedare tiri kukupa 3 days ufanira kuvabvisa $80.
yanodzosera mutara uyu. Izvi zvese izvi zvatataura izvi ndiri kukupa 2 weeks. Unofanira zvauya pano. Saka iwo musikana uchibva pano, handi tete vako varipo? Tete muripo? Hongu. Iwo uchibva pano hausi kuenda kumba kwamudhara uyu. Uri kubuda hameto muchananga kupi. Wotobata chi? Wakadanana netsotsi ndiwe. Wotobata trouser retsotsi rako. Tete mozoya nechi? Nehembe dzemusikana. Zvinomwisa chi? Zvinomwisa mvura, ndosaka ndamwa mvura. Saka tinoti dare redu radi. Tinoti sunungu yenye kubuda chi? Mudare vamwe vapinde. Zvakanaka mama. Next. Idzi mombe tete. Anotoiripa chi? Sandikanganwe ndokusuwa usiposhua ngatidanane angipenda kusiya iya sandikanganwe ndokusuwa usiposhua ngatidanane iwe ndongokuda ungori wani wakatora moyo wangu wani aisi lafu yemafani inga ndiwe wega uri nani that's why I call you wani